Right, muri Zimbabwe pane nyaya iri kuitika panapa inova nyaya inosiririsa yekunzi kumine yaScott pedzisai kupwanya uyo anova weZANU-PF anonge achingofambiswa zita achingopiwa mazita madunhurwa achinzi gold mafia and stuff iye wekuzoipinda ari uncontested kumabvuku mushure mekunge parekolewa anonzi munyaradzi kufa kutwizo. So tiri kuitika panapa ndechekuti kumine kwake kwakafira vanhu 15 ende ini nyaya inosiririsa vanhu vakawanda, but chinhu chatishamisa panapa chatiunza panapa kuti titaure nyaya iyi statement rabva paCitizen Coalition for Change Facebook page vachitaura vachikomenda on nyaya yaScott sakupwanya yemugoti waScott sakupwanya yekudhirikirwa kwakaita vanhu ikoko. So panapa vanga vakanyora paFacebook page ravo vachinyora kuti 15 miners have tragically lost their lives at Red Wing mine in PaNyaya. The mine is owned by Scott Sakupwanya, a ZANU-PF member who is part of the looting operation team involved in smuggling and looting our valuable mine minerals like gold outside the country. These innocent miners lost their lives due to a mine shaft collapse, which is direct a result of the looting mentality of ZANU-PF members. The mine lacks proper mining facilities, leading to a high risk of mine shaft collapses. The proceedings from these illicit mining activities are spent on extravagant vacations, election rigging, purchasing expensive cars, hiring thugs to kill and harm innocent people for electoral gain, and funding the imposters to undermine the legitimacy of opposition, among other illegal activities. These ZANU-PF looters can not invest in mining operations to ensure the safety of workers. This is not the first time such a disaster has occurred at this mine. Dozens of miners lost their lives without any measures taken to protect them. This reflects the looting mentality of ZANU-PF, prioritizing personal gain over the safety and well-being of citizens. #wabvuta ndo respond yapuwa and ndo reaction yapuwa neCitizen Coalition for Change kuburikidza neFacebook page ravo vachikomenda nyaya yaScott sakupwanya. Neno kuti is it necessary here manje kuti vakomana ava vablame kana kuti vataure zvinhu zvakadai so pamusoro pebusiness raScott sakupwanya since zvebusiness zvisina chekuita nematongerwo enyika, kana kuti kana zviri necessary? Tell me what to think in the comment section.